Mukoma Saba vati confuse pamasocials avo hatichazivi kuti mudzimai wavo ndeupi. Asi mbuya maibenji vari pano kukupai zvizere, tadzifambira mastori manyama. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Vazhinji vanoziva Mukoma Saba vachiadvertise avo hembe dzavo dzerora. Vamwewo they knew him as a divorcee apo he left nomusachutu yecheating. Recently post yavo nemudzimai pamuchato wehama yomukadzi surfaced, and many netizens who had their eyes on Mukoma Saba vakarwadzwa zvikuru. As they said, mudzimai waMukoma Saba ichembere, asi chishona chedu munochiziva ka chinoti ane ganda ane nyama hazvienzani asina. Apa sehuku ganda rinonakawo zvakanyanya. Just thinking aloud, chembere mukadzi hazvienzani anorara muguta. Vazhinji vari kuti ari kutaimira mari saTitan kuna Olinda, but who knows, Mukoma Saba might be loaded. Vakazviwanira murungu wavo. He deserves all the happiness. Musakangamwe kuti panyaya yanomsa vakatomboedza kutaura nevechechi vakati iwo since vanga vari a religious man zvingagona here kuti vabatanidze mhuri yavo, but then vakasvika to a point of saying it was going to be an injustice to forcibly attempt to portray a happy family. Saka tinoti makorokoto Mukoma Saba, makorokoto kuna mainini vaichata.